Kazuwai kazuwai mhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi ira rimwe zuva hongu katakakupai zvakatora nzvimbo eh, kunzvimbo yeMount Darwin apo vanhu vakanyura mumvura varume vaviri eh, mushure mekunge vaenda kunobhabhatidzwa. Asi kachiri kushungurudza panhau iyoyi eh, ndechekuti pakaonekwa ka machira netsono mbiya. Zvinhu izvozvi mukarangarira zvakare ndozvakawanikwa kudare ratiri kumhanya naro rekuSanyati. Ndozvakare zvakawanikwa kunzvimbo yeMount Darwin padhamu rakanyura vanhu. Chii chaizvo chinenge chichiitika nembiya? Chii chaizvo chinenge chichiitika nemachira eredhi? Chii chaizvo chinenge chichiitika netsono? Hanzi ndezvemweya zvinonetsa. Munotondera zvakare kanzvimbo yeMount Darwin tichikupai nhau yekutsva kwedzimba. E, patakaenda nasekuru Dziva kapaya paya, sekuru Dziva vakataura kuti moto uyu ka uyu e, une vamwe vari kutoukonzeresa vari mumhuri. Vakataura ivo vachiti E, pamba ipapo amai avo vane dzimba dzaitsva havachadikanwa nekuti vanhu vari kuvati vanobata-bata. Ivo vakaudzwawo mama vacho kuti imimi munobata-bata. Muporofita aivepo achipomerwa mhosva yekunzi eh, ndiye ari kukonzeresa kutsva kwedzimba zvakare ndiye aibhabhatidza eh, ndiye akatiza kudhamu reMount Darwin. Zvakaoma, hazvinzwisike nhai. Regai ndimbokupai clip mbichana pakaitika nhau yekutsva kwedzimba, ndokuti tifambe tiri pamwe chete panhau yatiri kuda kukupai muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tauya kwamuri munhu waMwari, hameno zvamungade kutitsanangurira pamusoro pechiitiko chiri kutora nzvimbo. Tinoti pamusoro e, panhau iri kuitika iyi zvinhu zvekutondibatawo funga. Ndakatanga kubva kubasa ndichisvika ndichinzwa kuti kitchen yatsva, pakazotsva imba iyi apa nebathroom iyo ndanga ndiriko kumba uko. Eh, vanhu vakatanga kutotukirira ndichitukwa ndiriko kumba uko handakana kudaira. Zvinhu zvaingotsva panapa nematukiro akatoita kuda kukwanisa kana kusvika panapa. Ehe, ndofunga mavaona ka madzibaba ivavava ndivo vari kunzi vakazotiza vanyudza vanhu zvakare. Takuda kuchizvisanganisa kudzimba dziya dziya dzaitsva e, vaita mhiko dzavo. Nhasi vanhu vanyura mumvura e, ndofunga vanga vaita futi mhiko dzavo, asi kasemaziviro amunoita kumadziva hakutambirwe. Naizvozvo panguva ino ka takuda kukupai zvimwe zvezvakatora nzvimbo e, pakunyururwa kwakaitwa vanhu. Ndikurwadza nezvaitika pana Lazi. Ah, Lazi andirwadza zvisingaite but chiri kundirwadza ndechekuti madzibaba havana kubatiwa. Tikuda madzibaba. Ah, kana varoyi wacho. Ah, tikuda kuti madzibaba vabatwe. Madzibaba. Imimi ndimi maishanda naLazi. Anga ari munhu anga akaita sei? Lazi anga ari munhu ari right. Akatanga aita zvekutuma zvekutenga chuma, achitamba njuga, achienda kumaina achimaneja mapese mukoma wake kutenga chuma. Mukoma wake anonzi John. Lazi anga ari munhu ari right. Anga asingamboitawo zveviolence nevanhu kana sekuti anga achiri mukomana ingozviita wako nako but iye zvino zvaita vatori munhu ari right. Shamisa kuti akaya kumasowe akuenda kuchiri chake nakumasowe. Tiri kurwadziwa mhuri yeZimbabwe komuna wataigara nawo next door vedu saka vari kutirwadza saka dai matibatsirawo kuti zviriko here zvinoitwa nenyenyedzi nomwe ndiko here kunamata kwacho kwekuti vanhu munotakura vanhu mwati toda kukutoresai ruva ruva racho iwe wobva wasiya vanhu mumvura iwe wobuda wotiza wotora mbiya woisa mbiya wotaridza tu kumadokero imwe yacho kumabvazuva yako iweyo woisa tsono mukati momo zviriko here ndominamato yacho here minamato. Kana kuri Jorodhani, ko tsono dzaizotsvagei pakubhabhatidza vanhu? Saka haa, chechi idzi, Mwari dematibatsirawo. Dematibatsirawo. Vanhu ava vanga vakura zvakaita sei? Mumwe wacho 28 years, mumwe wacho zve 24, 25. Itika tandisipo, mwanzwa? Ndizvozvo chaizvo. Zvakaitika tandisipo, tangouyawo sevanhu vokuchema mhuri yedu yeZimbabwe kuti tirarame nayo, wanzwa? Tangouyawo panapa, ona mhomho yese iri ikuchemera wakera mumvura, but zvakaitika zvotohwadza, zvikuwadza ani nani, zvikumuhwadza, wanzwa baonini? Tiri kuda masea diver vatorochi vanhu vanomwe kana vanhu vanoti ivo vanomweya, ndavatetere mweya wavo chibudisa vanhu vanomvura. Mukunzwa vaonini? Unzwa panoti vaomunika uri mwana kwandiri, asi ndiri kutaurirai, waunzwa? Tikuchemera isusu kuti vanhu nomumuka ngavabude, handitika? Voigiwa zvese zvakanaka, mazinzwa? Voita zvese zvakanaka, handitika? Makambouya musha uchitsva, asi tinoda kuti zvese ndokuziva, handisi kunyepa, voigwa zvakanaka. Saka imimi, pavanhu vashaya ava, pane hama yenyu here? Hapana hama yangu. O, mauya kuzonzwawo? Kokera kuti vanhu vari vabude, tege zvakanaka. Handivazive ndanani nani, ine ndaziva inini chandava kokera kuti mweya womunhu urongedzwa zvakanaka. Ndorasvikawo pano, dhemu iri riripo, vamwe vatona nyuzi kana nyuzi, handitika? Hatichakokera masea diver yauya ka, totora vanhu tovaona, ndodza pane hama yangu here kana kuti hapana. Icho chidzuwa icho, zvimagaradziva izvi. Ko, zvimasora zvinoita mvura? Zvimasora zvinoita mvura izvo zvezvi, kune kapushako zvavapinde imomo yani. Pakubuda tu wachona havana kubuda, uye muprofita ndiyakabuda, abuda muprofita, vabaya chibanga chake pasi, ava vanobuda, vanotiza, vaenda. Asi banga racho richiripo pasi ipapo? Vangosiya zvimbiya mbiya zvake chichi. Inini chinotondishamisa, nemusi weMande kunzi muprofita anouya nemusi wekuzoita zvokushandira nemusi weMande. Asi zvemushonga here zvaaiita izvi? Aiwa, it's obvious mushonga. Ah, mushonga, because mamutori netsono mukambiya kacho, mutori netsono. Ngali, ngali. Nezvipikiri tu, zvipikiri zvinotasa mumvura umu, hani chimwe chakatasa kunze, tsono futi, ndizvozvo. Nezvimafuta zvinenge zvehwai. Nemafuta anenge echi? Anenge hwai. Aiwa, nyaya kuti muprofita, vanhu vechechi apa vakamuregedza muprofita, aifanira kuti dzokera unonyurura vanhu vako mumvura umu. Vanonamata chechi yacho, hapana akatomborarira ipapo kana one, hapana akatombowanikwa. Saka manje hatizivi kuti imistake here kana kuti wakatozviita vachiziva, because dai vanga vasingazivi, vaifanira kutowanikwawo pane vamwe kuratidza kuti vabatikana nechiitiko chaitika ichi, but havana kutaridza zvisizvo. Saka zvireva kuti muprofita ane dhiri rake raada kuita, aitoziva kuti achaurayisa vanhu vose. Masipikiri anga akatariswa kumadokero two, kumadokero one, kumabvazuva, but two ndo vakasara, iye ndebva atobuda. Saka zvireva kuti anga atori nemedzi dzake. Ndo mafungiro angu. Haa, kwaziwai, kwaziwai mhuri yeZimbabwe. Aiwa, tiripo panapa, chiitiko chaitika panapa paDarwin kwaChitenda, hazvinhu zvitikachamadza chaizvo kuti tingadai kuva nokushayikirwa nevamwe vedu, asi zvinhu zvinongotirwadza pakuti inhau yemachechi idai yanga ichinzi mhuri yeZimbabwe takwanisa kubatsirana, nendawa yekuti hatichaziva kuti zvii zvava kuitika munyika, nendawa yekuti vanhu taakufira kuda kupona muchechi umu, but mumachechi macho taakutotya nekuti tanzwa nyuzi dzakawanda, tanzwa nhau dzakawandisa kwazvo dzevanhu vari kufira mumvura. Saka iri nhau yemachechi zvakutondipa kuti chero neni ritadze kuvimba nemunhu anonzi muprofita, nekuti ingadai kwanga kuri kuti iye anga ane denga rakazaruka ka, aifanira kunge achiziva kuti kwatiri kuenda hakuna kunge kwakamira zvakanaka, kunofiwa. Aifanira kuwana dzimwe nzira dzekuti denga rimuudze kuti aa, pano hapana kumira mune zvakanaka. Saka mhuri yeZimbabwe, tinongochema kuti ichi chiprofita chika ichi handizivi kuti deno dei kwaikwanisika kwavawo nemaprofita anova nekutungamirira kuti auya, haasi muprofita uyu muprofita, nekuti tiri kurasikirwa nevana vakawandisa vari kufira mudzimvura. Sezvozvi tiri pano tiri kuchema vana vaviri vari mumvura, ende pavakafira pacho panhu panosiririsa, ende panhu pekuti tikatarisa dhamu hatingamboriti rine zvikara, asi iri nyaya yekuti hatichaziva kuti mishonga kana kuti chii. Saka tongochemera mhuri yeZimbabwe kuti adei takwani zvakwanisika, especially chechi iyi yenguo tsvuku iyi kai, dei zvakwanisika mhuri yeZimbabwe tabatsirwe papo. Ndatenda hangu, handina mashoko akakwana. Kadii mhuri yeZimbabwe, indonzi Wamatanga, inogara muno munzvimbo yekwaChitenda. Chiitiko chaitika pano chiri kusirisa zvikuru. Kusiririsa kwachiri kuita ndechekuti inyaya yemachechi yatiri kungochema nayo. Machechi avako ezvinezvi ari kutishungurudza, because vanhu vanoenda vachiti vari kutsvaga Mwari, vachienda vari kuenda kuchechi kunotsvaga Mwari, but chakuitika ndechekuti vanhu vaakushanda, vamachechi vacho vaakushanda denga nenyika zvimwe chete panzvimbo imwe chete, zvinova zvekuti vanhu vatinoteera isusu machechi iwayo tinenge tisingazive kuti zviri kuendwa uku idenga nenyika ratiri kufambira. Zvadaro, kunyika ikoko tisi tiri kunoponeswa, nyika iyo yozotidhonzwawo nepamwe, zvekuti situation iri panapa hatisi kunyatsonzwisisa kuti vanhu havakafanei, because pavari iko zvinezvi tinotositopapinda tichichera mvura nemabhaketi tichididza magadheni, asi chakuitika ndechekuti chiri kundishamisa kunzi vazonazo vanhu vanyura. Naizvozvo tiri kutongotyawo kuti pamutemo wekuti tanzi izvo nemapurisa musapinda kunotora, kupinda mudziva umu tinotora vanhu, asi dai kuri kunzi tatenderwa isisu, besides sub aqua isati yauya, taikwanisa kutotora vanhu ivava zvamai manje, nekuti tinotopaziva kuti panhu ipapa hapana kumbodzika. Saka zvisinei, takutongotiwo zviripo ndo zviripo, takushanda nezviripo, asi machurches ndo ataakungochema nawo kuti dai nzvimbo ino, vakuru venzvimbo ino vatenderawo kuti machechi chechi aya ari kungonyuka nyuka ana denga nenyika ava vakutikuvadzisa. Izvinezvi tiri kuchema mhuri mbiri dziri mukati medhemu iri, hazvina kutomira mushe. Chita chiri pano chese chamira ichi, vanhu varara pano muzuva ranhasi, saka zvinhu zviri kutotishungurudza zvakanyanya. Dai Mwari vapindirawo, vawanikwawo vanhu ivavo in time, nekuti pasi apa hapazikana, vanenge vanenge vachitongoshata. Takungokumbira kuti dai vangouyawo vesub aqua vacho vaitawo in time kuti vanhu vasanyanya kushata. Hapana zvatichakwanisa kuenderera mberi neizvozvo, handina zvakawanda zvekutaura, ndiri pakushungurudzika. Hameno kana papa nemubva ndakanzwa two. Mukomana zvaari kuita manje. Mambo ndabvunza vanhu vana vakadza. Saka chishamiso ichi asati ambonoti vanhu vanojoinera mutemo. Tinodzidzei panyaya yakadai? Tododzidzisa kuvanhu kuti kwakauya muprofita vanhu ngatisamhanyire kuenda nekuti hauzivi kuti masimba ake abva kupi. Sepa pamwe hazvishamisa aida kusimbisa masimba ake, isu tongoenda toti munhu ari kushandira waprofitwa toshedzwa nezita iwo kuti hazveshuwa munhu anoona havasi vese vari kushandisa simba raMwari. Saka vanhu ngatidzidzei, uye futi munhu akanzi ade kuJorodhani ziva kuti kwauri kuenda kwacho kwakamira sei nekuti hakuna Jorodhani kuJorodhani ko mweya yacho inoerera sei dhemu unoenda nekupichira. Saka chidzidzo kune vanhu kubva pane vanhu vavo hazvifadze izvi nekuti rufu Jona harina kuipa but rinoda kuitira paswimming pool. Jona harina kuipa da kuitwa panzvimbo yakanaka. Ndine mashoko andiri kushora pamaporofita apa ini ndichitonamata nguo tsvuku iyo ndikuona machira yava kuratidza kuti vanhu ava ndevekunyenyedzi nomwe nguo tsvuku. Ndinovashora nekuti parwendo rwavo kana vachifamba paporofita aya havana kutanga vabvunza mweya kuti kwatiri kuenda uku kunobvumirwa here, kune zambuko here, iye tichakunda here. Havana kutanga vabvunza izvozvo. Mweya wavo wakangouya uchibva wasvika kopinda umu, havana kubvunza sabhuku kuti makamira sei. Ini chandinoona semuporofita ndatoona zvangu ndichiri uku, ndisati ndasvika panzvimbo ndaona kuti nzvimbo yandiri kuenda inzvimbo yakayera. Munhu wandatsanangura ndakati vana ava havasi kuzotorwa kure, vachatorwa pedyo nenhau yechikonzero. Pane zvakaitika muchivanhu chebhuku rokwavo, havana kuzviona chete kuti nzvimbo yedu yekwakakeza inoyi inzvimbo yakayera. Ini ndiri semuporofita, vana ava ndiri kuratidzwa ndiri kurefu uko kunzi vatorwa padhuze, havana mboenda kure, vakakanganisa chivanhu. Kana muchida kuita zvemaporofita kana zvekujorodhana nemabakatwa, munobvunza kuti mudhemu umu munoenda mbiya here kana kuti. Ndinoziva vanhu vachienda kumapopo makure uko kumusoro kwedhemu redu uko ndokwavanoitira zvipi izvozvo, kunotomvura tinoerera tushoma. Hazvireve kuti kujorodhiwa nemvura hopo waponeswa. Unogona kuporeswa kuchera mvura mumbiya mudhamu imomo uchinojorodhora kunze. Dai vakadaro ndaiwirirana nawo. Muporofita yeye anoda kuonekwa kwachief Kandeya kuti mweya wake uchitaura, ndimi dzake dzichitaura, dzichipupura, kupupurira vakafa vakaenda, kureva kuti une chokwadi here chekunyudza vana iwe une mweya mutsvene? Ndakazvitarisa, mweya mutsvene wacho haana. Haana mweya wacho mutsvene, haana. Ane mweya wekubikira, mweya wekunotenga Mozambique, mweya wechikwambo wekuda kuparadza ropa revamwe vanhu achida kuzoshandisa masimba yake. Anoda kuonekwa kwaChief Kandeya. Ndanzwa kuti pana sabhuku futi vechechi ipi? Imwe chete. Imwe chete. Sabhuku vacho vandigumbura kusvika pekupedzesera. Vana vaenda vasina rwendo rwokuenda, asi vaendeswa nekuda kwemuprofiti asina kubvunza papfumbamwe kuti kwatiri kuenda kune rwendo here. Mweya wakaona unoti hakuna rwendo, timirei. Inga Mozisi paIsraeri aitomisa kuti hakuna rwendo nhasi, timirei. Ko iye akatadza nei kuti chiregai kupinda nekuti gungwa ratiri harina kuzaruka? Asi iye akakwanisa kunyudza chete vana. Pedzepo mweya mutsvene wake wakabva watiza, pakurura hembe patanga kutiza. Zvinoshamisa kunzvimbo yeDarwen kwaChief Kandeya, zvinondishamisa ini. Ndonzi madzimai endipatia vekunguo tsvuku iyoyi, zvandishamisa. Imi munonamatira kupi? Ini ndotonamata Muprofita uyuwo, kana muri vanhu vamwe chete munharaunda ino, ini munamata ndonamata pamwe chete? Ini ndonamata kunonzi kuTabex, iri nzvimbo yaChief Kandeya zvekare. Ava handisi kuziva kuti vaibatira kupa. Chiri kundiratidza kuti ndewanguo tsvuku, ndaona tumakata utu, tuchii utu, tumbiya utu. Tsono idzo. So amheno tsono nezvipikiri izvi. Makala egreen, emachira nemachena. Ehe, nemachena. Blue one. Netumuchinjiko. Handiziva kuti vaida kuita mhiko dzipi vari mukati mechii, medhemu. Kana tichienda kunzizi dzakafanana nezvizvi, madhemu, hatitakura zvipi, hazvitakura zvinhu, zvinhu zvinogara kucrowdize yekumasowe kana kuti kumba kwani? Kwake. Kwake muprofita achiitira zvipi izvi? Izvi zvaakaita muprofita uyu ada kunyatsoonewa kuzumwa pavhaa fita yenharaunda ino, handitika vari nzvimbo ipi? Makereke anonamata kunoko havana kumbosiya nhau iyi, asi vanenge vakainzwa, asi maprofita kana nhasi. Regai tinzwe kune vakamboinzwa nyaya ichitaurwa pamweya yekuti kuchaitika chiitiko sokubvunzwa kwaitwa neDrumas. Aiwa, zvazvinoita kana tiri kumachechi tichinamata, kunoitwa nguva yezvemweya. Chiitiko chakatotaurwa nezvacho kunzi mudhemu redu taona kwaitika chitsaona isina kururama. Saka kana tichizoona zvichiitika kudai, tobva tati zvinhu zviya zvaita sei? Zvadudzika. Zvazadzisa. Zvaane nguva yakadii zvataurwa izvozvo, kana mucharangarira? Tova nemwedzi 2 zvichienda. Naika, zviri kureva kuti zvaitika izvi hazvina kungoitika nje, asi mweya wangu wazviona. Mweya wangu watozvitaura. Naika, vanhu vanofanira kunge vachiita sei kana pachinge pataurwa nyaya dzakadai nemweya, kuti tigone kudzivirira kufa kwevanhu sekuvakomana vaviri vafa vachiri vana vadiki? Zvandoda kutaura kuvanhu saizvozvo izvi, vanhu ngatiregei kuti kukasvika kana kuti kukanyuka muprofita watisingazivi, tobva tamhanya kupi, tobva tamhanya kupi. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho, mhuri yeZimbabwe. Tongai tinzwe munoti kudini nhai hama dzangu venguo tsvuku? Mhiko, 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 vanhu venguo tsvuku chii? Ndofunga chinhu chakati koshei pari zvino kuti muzive kwekuitira zvinhu zvenyu, nokuti kumwe kwacho kunopedzisira kwapa kwatora upenyu hwevanhu. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga.